Tinokuchengamidza muchirongwa Dark Secrets and Confessions tadzoka zvakare nenyaya inotyisa yemudzimai akaenda kuBotswana zvachiti upenyu hwakanga hwaoma muZimbabwe mugore ra2008. chose tinoziva zvaitika muZimbabwe kuti muZimbabwe life was difficult. Mastoro makanga mune domestos nematissue chete, chikafu chacho chakanga chisimo. Saka regai tibve tatopinda munyaya yedu yanhasi. Hanzi makadi yenyu ini ndine nyaya yangu. Nyaya yakamira kudai mugore 2008 zvinhu zvaive zvakaoma muZimbabwe. Mapassport akanga asingabudi zvekudaro. Paitoda mari yekutonyora kuti uwane passport nekukurumidza. Ndaive ndaroorwa zvangu uyezve passport yangu yakabva expire. Ndakazamawo kutora ETD asi yakaramba. So murume wangu akatanga kundidadira nekuti ndaive ndisingachakwanisi kuenda kuBotswana kwandaive ndichishanda. Murume akazosvika pakundisiya achiti akwanise kugara neni munhu asingashande kwakunororamo mukadzi. Ndakaedza kurwira imba yangu asi zvakaramba. Ndakabva ndazokwanisa kutora ETD ndobva ndaenda kuBotswana kunohodha. Unoziva kana uine dambudziko doita seunotengesa nyoka so. Ndakanohodha bhutsu asi dzaisatengwa. Murume akasvika pakuti ndichisaina madivorce papers semunhu akanga ane muchato. So ndakaenda kune vamwe madzimai kuti ndibatsirwe. Madzimai ava vakandipa ruva vakati iwewe chimbomira kunetsa nako nekutsoma murume geza pamwe nekutsvaka mari iye achadzoka ega. Ndakapiwa ruva iri namadzimai rainzi nderekundipa lucky uye nekudzosa murume wangu. Ndikanzi ruva iri ndiri dyare mugaba asi ndaifanira kumuka makuseni ega ega ndichiridiridza nefresh milk. Ndini ndega ndaifanira kuridiridza ruva iri. Ndakaripiwa kuBotswana. So ndakahodha bhutsu dzakawanda nedziya dzinogadzirwa nematehwe embudzi. Ndichinodzitengesa dzakatengwa zvekuti ndakashamisika kuti ndini here ndaitengesa zvinhu zvisingatengwi ndakuita mari kudai. Asi mai vangu vakandibvunza kuti ko mari yese iri kubvepi? Ndakati bhutsu dzematehwe dzandinoenda nadzo kuBotswana dzinodiwa zvisingaiti. Asi chakandinetsa murume akaramba akasindimara moyo, haana kana kunditsvaka. Even kunyengwa chaiko nevarume ndaisanyengwa asi panguva iyi handina kufungisa nezvazvo neexcitement yandaive nayo zvepamusaka pemari. So ndakazoti regai ndirege kuenda ndichinotengesa kuBotswana asi kunotora zvinhu zvekuBotswana ndotengesa muno muZimbabwe mbulawayo. Ndakavhura zvakare chishopu chaihodhesa majigesi andaitumira vanhu vaenda kunohodha kuSouth kuMessina. Ndaihodha akawanda zvekutozadza kati 35. Upenyu hwakatanga kuchinja kwakutobva muCowdry Park kunogara kuMorningside. Asi ndatama ruva ndakanga ndarisa mugaba ndakuridiridza mubedroom. Ndakatanga kusimba zvisingaite. Ndakatenga mota yainzi Ipsum dziye dzaibva kuJapan. Nawo murume wangu akabva atanga kutsoka. Ndakabva ndamboramba asi nekuda kwemwana airamba achinetsera baba vake achibvunza kuti baba vake vanodzoka rini. Ndakazobvuma baba vake ndokubva vadzoka. Kubva musi wakadzoka baba ava ruva rakabva ratanga kusvava. Ndakashaya kuti ruva rakusvava nei. Umwe musi mangwanani murume wangu akaita seari kudzipwa ndiye Sarai. Asi pakadzipwa kudaro ruva iri raisimuka zvakare pakangofa murume wangu rakabva ratobhluma kuzara poto. Ndaviga murume ndakaenda kuBotswana ndikanobvunza madzimai vaye kuti zviri kufamba sei. Ndokudzwa kuti ruva randakakupa harisi relaki chete, utori uromba hwandakakupa haufaniri kuita murume. Ndiri kurwadziwa kuti ko wai madzimai ava vasina kundibudira pachena. Ingaitawo mari here usina kana murume one waunobvumzwa kudanana naye. Pane zvisingadi mari zvinoda murume kuti avepo asi handitotenderi kuvata nemurume zvachose anodzipwa obva afa. Kubva pakashaya baba vemwana wangu handina kuzombogona kudanana neanyone kusvika muzuva ranhasi. Storo ndichingori nayo iri kubudirira uyezve mabusiness atowanda, mwana akura asi murume handikwanisi kuva naye. Vedwe ndibatsirei ndaneta nazvo izvi ene ndakutya kuti maybe pamberi apa zvinogona kutichinjira. Vedwe ndibatsireiwo ndaneta. Kana ndakarara ndinorota ruva riya richichinja kuita nyoka uyezve ndosaka richimwa mukaka. Ini ndachineta handizivi kuti mushonga rudzii uyezve kuti zvichapera sei. Asi at this point I'm willing to give up everything. Ndatenda. Ndinokumbirawo mundisiyirewo comment section kune avo vachabatsira. Ndiyo nyaya yedu yatinayo muzuva ranhasi. Inyaya inotityisei. Tine nyaya dzakati wandei muzuva ranhasi handiti inyaya inotityisei zvakare kuti yei vanhu vari kuromba muZimbabwe muupenyu hwakaoma and it looks like kubva 2008 kusvika nhasi how many years has it been vanhu vachingogara muurombo. Maybe patori nezvimwe zvavasiri kutiudza zviri kuitika kumba kwavo bosika ruva rongomwa mukaka here. Iro ruva rudziko handi ruva rinongodidzwa nemvura.
handiziviwozve, it's all up to you now. Ini ndichangu kungodeliver ndadeliver mamessage ndakupa imi mochitiudza kuti what can be done, chii chingaitika kuti mai ava vabatsirikane. Tine zvakare dzimwe nyaya dzakawanda, regai tende madzere. Hanzi a problem shared is a problem solved. Muzuva ranhasi tine nyaya yemusikana akaabuswa palockdown. Hanzi pane nyaya makaisa yemusikana akaabuswa. Sisi neniwo ndiri victim. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana ane 27 years. Ndinoita zvekuimba especially kuma church. Ndinoita zvekuhaiwa ndopiwa mari after my services ekuchurch. So tisati tapinda mulockdown ndaive nechechi yandaive ndichiimbira. So tapinda mulockdown maservice echechi iyi aiva kuitirwa kuguest house. So ndipo pandakaona ndaiswa mugrupu revanhu vaizofanira kuimba mazuva elockdown. Tikanzi tiuye nemabhegi nekuti tozogara paguest house nekuti kufamba mazuva aya kwainetsa. So zvadaro ndakaenda ndokutanga kuita zvandainge ndafambira. So taive vasikana 2 nevakomana 2 plus 2 veband. So taimba topiwa mari zvekuti ndakaita mari mulockdown nechechi iyoyo. One day ndakashedzwa naPA waProphet before service yemayouth yatanga zvikanzi Prophet vakanga vachida kundiona. Ndakaenda naye asi ndakaona ndichipfuura paoffice pavo tichienda kumarooms. Ndichinopinda muroom ndakashamisika kuona musikana wandainge ndichiimba naye akarara pabed uye Prophet vaive vakararawo vasina kupfeka kana hembe. Musikana uya aitova busy kubata Prophet asingatye neshoko. Ndakaramba ndakashamisika. Then PA waProphet akatanga kutobvisa hembe ndobva nditi bvisa uye pamubhedha. Panguva iyoyo ndakaita sendabatwa neshavi ndokubvisa hembe dzangu ndichiendawo pabed, asi chandakanzwa nhengo yaProphet yainhuhwa zvisingaite. Vakatichinjanisa kurara nesu tese tiri 3 kusvika vapedza ndokupfeka nhumbi dzavo vachitora Bible kuenda kuservice yemayouth yaivepo that day. Ini ndichinopinda muchechi vakabva vati ndiimbe ivo vachinamatira vanhu. Handisati ndamboona zvakadaro, vanhu vakadonha muchechi pakaita umwe mweya wandisati ndamboona. Ndakatya kuti after zvanga zvichiitika murumu muya saka simba iri riri kushanda nderani. After this vakandishedza ndava ndega ndikarara navo zvakare ndokupiwa mari. After lockdown ndakadzokera kumba, handina kudzoka kuchechi uku. Zvakare ivo vakaramba vachinditsvaka, even mukadzi wavo akaramba achinditsvaga. Chinondinetsa mukadzi waProphet ava one day akatibata red handed ndichirara naProphet, asi kunze kwekuti atsamwe ndiye akatouya nemari vachiti thank you. Handizivi kuti vaitendei. Ini semaonero angu ndinofunga kuti pastor vanoshandisa vasikana uyezve ndimo munobva simba ravo uyezve nemashiripiti. Kuchechi uku handichaende hangu ndakamira kuenda nekuti ndakazovhurika maziso ndikaona kuti zvandaita zvinhu zvisina kunaka. Sisi ndinoda kungoyambira vanhu vari kunze uku kuti mazuva ano aipa uyezve ndinotenda Mwari nekundivhura maziso kwaakaita ndikakwanisa kubuda muchechi umu. Vanhu vanoenda kumachechi zivai kuti mapasta aya dzimwe nguva havana utsvene hwavanawo asi kuti vanenge vachitoshandisa vanhu kuti vawane simba. All up to you kuti mundiudze kuti simba iri nderaMwari kana kuti nderaSatani. Ndatenda. Handizivi zvekutaura asi ndiyo nyaya yatanga tinayo. Okay. Mazuva atakurarama mazuva anotyisa. And hanzi vose havasi vese vanoti Mwari vachaenda kudenga. And I think tiri kungozvionera nematestimony anobva mumachechi. Ingadai Mwari vatibatsira takwanisa kuvhurika maziso edu uyezve tipukunyuke pane zvinhu zvakashata zvinenge zvichiitika mumachechi uyezve tikwanise kuona, like I always say kuti can we have the spirit of discernment, tikwanise kuona kuti izvi hazvisina kunaka, izvi hazvisiri zvaJesu. Ukangoona Prophet kana kuti pastor vakuti chikurura zvehembe hazvisi zvinhu zvakanaka. Prophet is supposed to be our shepherd, vachitinangisa kwakanaka, vachitidirect, handiti taking good care of us, not taking advantage of us. Remember pane nyaya futi zvayandakataura yemusikana aiti kwai salary yedu yose inotogwa ichipiwa pastor. Can we, Mwari ngaatibatsire tikwanise kuvhura maziso edu. Nyaya yedu inotevera regai tingoita iri video 1 because nyaya dzedu dzakati one day.